Cauton Wende wamunoziva aiwa anova member of parliament ari under the Citizen Coalition for Change akamutaura masviko ekuti aiwa kana SADC ikasaita its mandate on Zimbabwe aiwa zvinani kuti aresign auya akataura masviko ekuti aiwa the Zimbabwe Electoral Commission irifanira kunoenda before the Public Accounts Committee kuti inotaura kuti mari yayo yakaishandisa sei. Sanapinda masvoko ataugwa naCauton Wende munowanza ndo vakomana vechange notibva subscribe like wotina on the bell icon. Notani apa endo pake onyera achiti ZEC is scheduled to appear before the Public Accounts Committee to respond to issues that were raised by the Audit General. To those who have been tagging me, we will advise of the date soon. This will be a public hearing and members of the public and the media will be invited. Mashoko arubudizwa pana Cauton Wende achiti aiwa ZEC inoda kunobvunza kuti mari yayo akaunda sei uye yakaishandisa sei. Noda kuti vanhu havasi kuziva, vanhu havasi shuwa kuti aiwa mari iyi inonzi ndeye ma-elections. Vamwe vataura kuti itenda yakapa Wikino Chivhayo ye40 million aiwa yakafambiswa sei. Ndoiri kunzi vanhu vemedia nevanoda kuteka part. I will inform you of the date muye muparticipate on this event. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aCauton Wende. Penya comment section medu mutudze mafunguro enyu. Musaka no subscribe like chimwe tina on the bell icon.